Kune nzimbo yaka naka betwa para baba nzimbo isina jizema betwa kuna denga toda kutendai panguva ino yatakateerera shoko renyu Mwari tine mitoro yakawanda titure ine stara Jesu tine vavariro dzo upenyu zadzisa ine stara Jesu vamwe vana vechikoro vamwe ari kutsvaka mabasa vamwe ari kutsvaka michato vamwe ari kutsvaka kuporeswa pamarwadzo vamwe ari kutsvaka zvira yokuponeswa nayo vamwe ari kutsvaka chokwadi chitikomborai mangwana nano tiponeswe tose mzitara Jesu. Amen. Amen. Da kwa sae wana mwari mzitara Jesu. Tuna kutenda mwari. Nenguwa
yekudzidza zvikuru pamusoro pamwari ava pedyo nekuuya. Panguva dzino regai tisapedza nguva timhanye kubhuku ra Genesis. Pandisati ndaverenga bhuku ya Genesis, musoro wenyaya mukati mezvara nhasi unotiko kune mukuru. Ndo musoro wenyaya unoti kune mukuru. Saka mukati mezvara nhasi toda kungodzidza pamusoro pemukuru. Regai tiverenge Genesis chapter 1 pa verse ya 1 ne verse ya 2. Verse ya 1. Verse 1. Pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa isina chinhu. Nyika yakanga isina kugadzirwa isina chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Rima ndo rakanga riri pamusoro pemvura yakadzika dzika. Mweya waMwari wakanga uchigarira pamusoro pemvura. Mweya waMwari ugere pamusoro pemvura. Now Bible richitsanangura. Ukaverenga Genesis chapter 1 verse 2 inotiko the earth was without form and void. Ndo pane pfungwa yandoda kuti bate. Patisatara panura chirago chiripo. Regai tikotamise uso hwedu tinamati. Baba vedu anodikanwa. Anobata ushe panyika rekumusoro kudenga. Toda kutendedzai kuti sevanhu muchiri kutendedza tiparidze evhangeri yenyu. Shoko iri atakuvhura pano rakanyorwa kare kare tisipo. Asoda kutendai nekuti mweya wakanyora kare ndo mweya uchiri kududzira. Patinouya tichihwarira pamberi peuso hwenyu, gadzirawo mweya yedu kuti kamwepo muchataura kwatiri tigonzwa inzwi renyu tigova nechidokwa-dokwa chekuponeswa. Ndo munamato wedu muzita raJesu kuna matai. Amen. Toda kutenda Mwari. Tati musoro wenyaya unoti kune mukuru. Nau ukaverenga bhuku raGenesis izwi rekuti Genesis muchiHebheru rinongotsanangura kutanga kwezvinhu, rinotsanangura mavambo. Saka natiri Genesis in the book of Hebrews tiri kungotsanangura mavambo ezvinhu. Saka ukatarisa nyika ino nekupeta kwayo sezvairi, haina kungotanga iripo. Pane akaivamba, pane muridzi wayo. Mukatarisa kunaka kwayo, pane akaivamba. But ndoda kutaurirai panguva dzose mangwanani, wakavamba nyika iyi iye pachake haana mavambo. Saka kunodzire Bhaibheri pakutanga. But kana takutsanangura pakutanga, pana airarama kuseri kwekutanga. Ndiye mutana wandoda kuintrodusa panguva dzino. Ari kunzi iye akanga aripo zvinhu zvese zvavapo. Nau ukaverenga Bhaibheri paGenesis chapter 1 verse 2 ine mazwi maviri aripo. Izwi rekutanga ratsanangurwa rinotiko the earth was void. Kana Bhaibheri richitsanangura kuti earth yanga iri void, iri kuti nemamwe manzwi yanga iri empty, yanga isina changa inacho. Iri kuti nemamwe manzwi the earth was a destitute. Hapana chaiproduswa chairarama panyika inoyi. Nyika ino yakanga iri barren. Hapana zvaigona kutaurwa zveupenyu mairi. Saka nemamwe manzwi kana Bhaibheri chitiko the earth was void, riri kuti iko yakanga iri ineffective. Hapana chaiproducer. Hapana zveupenyu zvingataurwa nezvazvo. Iri muchimiro ichi Bhaibheri harimirira kadaro. Zvinoita sezvakakwana kuti yanga iri void. Bhaibheri rinobva ratiko it was without form. Kana Bhaibheri richitanga isina form, riri kuti the earth was shapeless. Saka tikatarisa uvoid hwayo, uemptiness hwayo, wausingagumiri ipapo, waisanganiswa nekushayiwa shape kana kushayiwa chimiro. Vanorarama vanozviziva. Kana munhu akakuti ya shapeless, akutuka zvikuru. Atsanangura kuti hapana zviri pauri zvakarongeka. Saka tiri kuti pakutanga kwezvinhu nyika yanga iri mustate makadai. Hapana changa iri pairi changa chakarongeka. Hapana aigona kuitarisa akaichiva. Hakuna aigona kuitarisa akasuira kugara mairi, nekuti hakuna upenyu hwaiva mairi. Nyika yakanga iri barren. But Mwari ngaavongwe, mubarren hwayo kwakanga kuine mukuru. Nau kanoverenga chapter ichipera inozotaura kuti mukuru asika, mukusika kwaaiita waitaura neizvi rake. Saka Mwari aingoti ngakuve nemiti, kana miti yotovapo. Aingoti ngakuve nezvakati zviri muchadenga zvovapo, zviri pasi zvinorarama zvovapo. Mwari achitaura neshoko rake. Saka Mwari akagadzira zvinhu kubva musteti yezvinhu pasina, achiita kuti zvinhu zvivepo. Kubva musteti yezvinhu zviri shapeless, Mwari neshoko rake zvinhu ndobva zvatanga kutora shape. Ndoda kuudzai vana vaMwari kuti kune mukuru ariko anoti akataura neshoko rake zvisina shape zvinotora shape.
anotaura kubva pane zvisipo zvichivapo. Ndemukuru watinotenda mari waitaura neizvi rake zvisina upenyu zvano upenyu. Kana mukuru uyu aitaura kubva pane zvisina zvichivapo, ndoda kuudza kuti mukuru uyu akataura mumereji yanga yakuputsika inomira. Ndoda kuudza kuti mukuru uyu neizvi rake akataura pautano wanga husisipo utano hunowanikwa. Nekuti muizvi rake mune upenyu, muizvi rake rine command. Pane zvaanotaura zvinomira, pane zvaanotaura zvinowana upenyu. Saka ndoda kuudzai panguva dzino kuti kune mukuru. Regai tiverenge rimwe vhesi, Mapisarema chapter 24 verse 1. Verse 1. Verse 1. Nyika ndeya Jehovha nekuzara kwayo. Bhaibheri rinobva ratiko nyika inoyi ndeya Jehovha nekuzara kwayo. Verega nyika yose nevageremo. Nyika ino yose nevageremo. Regai ndikuudzei manda kuposesa zvinhu. Nyika ino iyi ine muridzi wayo. Bhaibheri riri kuti kune mukuru anovaiye muridzi wezvinhu, ane ziso rakatarisa pazvinhu zvino. Saka zvino kuti munhu wose achirarama is steward. Hakuna munhu anogona kumira oposesa zvenyika inoyi. Nekuti zvenyika ino zvine muridzi wazvo. Bhaibheri rimiriri ipapo rinoti zvirimo nevageremo. Zvikira kuti hakuna munhu anozviita wake kana munhu angazvipozesa. Munhu wose ndewa Mwari. Kunyangwe vakagadzira marobots vakanzvisa nyaya iyi kuti munhu akasikwa naMwari. Ndava pakasikwa munhu ukaverenga Genesis chapter 1 verse 26 pakaitwa divine consultation. Saka iverenga verse iri kupedza meeting. Ngatisikei munhu akafanana nesu. Saka pa program yekusikwa kwemunhu Mwari akatora nguva osika munhu. Ndoda kuudzai vana vaMwari, kune vaya vangadzvinyirira munhu, munhu ane muridzi wake. Bhaibheri riri kuti pano nyika yose nevageremo vane muridzi wavainawo. Saka munhu achirarama, munhu ane muridzi wake. Nyika ino ingagona kupesana newe. Pandoda kuudza panguva inoyi kuti kune mukuru ariko anovaiye muridzi wavanhu. Chero vanhu vakakutsika, pane muridzi wavanhu. Ataurwa nevhesi muridzi uyu akatendedza vanogadzira marobots vakanzwisa kuti muridzi wavanhu ariko. Saka paanogadzira marobots vanomeka sure kuti pane nguva robot painomboita redhi kudzimota kuti vemota chimbomirai. Kunyangwe magonyeti makuru ane musoro unomazva kuti dururu achinomira. Nemhaka yei pane munhu ari kupfuura. Ndakuudzai vana vaMwari, kune vaya vanobata vanhu zvisizvo, munhu ane muridzi wake. Bhaibheri riri kuti pano nyika yose nevageremo ndevemukuru. Tarisa munhu ari pedyo newe umuudze kuti kune mukuru anova muridzi wavanhu. Regai tiverenge vhesi mukuru achindirojuswa. Regai tiverenge Job chapter 41 verega vhesi ya 11. Vhesi ya 11. Ndinaaniko wakatanga kundipa? Neimwe nguva Job akanga anetseka, nhamo dzamuwira, vana vafa, zvinhu zvichiparara, pfuma yaparara. Job anosvika kukwesena Mwari oti Mwari, imi hamuna hanya neni, muri Mwari vasina hanya, matendedza mhuri yangu iparara, matendedza pfuma ichiparara. Mwari ndobva aona kuti mukuru yanyanya kuchema, akati rega ndimbomupinza painterview. Achitaura naye anoti sunga chiuno mukomana, timbopinda panguva yekutaura. Saka nau ndiMwari akumbopindura Job. Tine vanhu vazhinji vanochema kana nhamo yavawira. Saka Job akaitawo saizvozvo, akati Mwari zvanyanya. Saka Mwari akati don't worry, rega timbopinda newe meeting. Saka vhesi yakuverengwa iyi ndiMwari vakupindura Job. Verenga vhesi ya 11. Vhesi 11. Ndinaaniko wakatanga kundipa? Zvikanzi naMwari, ndianiko munhu angatanga kundipa kuti ndifanire kumuripirazve? Rechirungu rinoti kune pane pfungwa yekunziko, pane here akandikweretesa so that I can repay. Ndo pfungwa yandoda. Mwari ari kuti iko chimirai, ini ndiri muridzi wezvinhu. Kana paine anoti Mwari pakusvika makambopererwa, uya pano ndikuripe. Pane here angadaro panguva dzino anoti Mwari pamaisvikai makapererwa namakore, ndobva mauya mukandikumbira makore, nanhasi muchine chipande hamusati madzosa. Ari kuti uya kuno ndikuripire. Kana pana aripo ari kuti zviri mucosmology, tikatarisa nyeredzi dziri mudenga, Mwari makambopererwa nenyeredzi pakusvika, ndobva mapererwa mukauya mukandikumbira.
uya kuno tikuri peka na uripo arikuti mwari mimi pamaisika nyika mvura yakanga yatadza kupatsana ndobva mauya mukakwereta mukati ndioneo ndobva ndakukavhai mukati ndazokuona gare gare kana pari pakadaro anoti mwari makandibetsera pakusvika asi hamuna kuzondidzorera zvangu uya kuno ndikuripire mwari arikuisa in open challenge oti nyika ino ndakaisika ndomene andina ma resources emunhu andaida kana paine munhu angaclaima kuti mwari makashandisa ma resources angu pakusvika makanga mapererwa kana kuine bank ringati makauya mukatora loan kuti mupedzise ground nemiti nemakomo zvakanga zvamira zvakushaya anopedzisa ngauye kuno ndimuripire mukuru ari kuisa an open challenge masikatano ari kuti kana kuna ariko anoti mwari pane zvamakashandisa pane zvinhu zvangu zvamuinazvo musabrega muchiti aiwa makasika pane zvinhu zvamuinazvo zvamakashandisa zvangu pamiti yakanga yapera mukashandisa miti yangu hamuna kudzosa uya kuno ndikuripire akudzai vana vamwari kune mukuru asina kumboshandisa chemunhu verenga vhesi erenga vhesi mapisarema chapter 50 verse 12 Vesi ya 12. Kana ndaiva nenzara. Mwari obvatiko. Kana ndaiva nenzara. Andai udza iwewe. Handikudzire zvenzara yangu. Nekuti nyika ndeyangu. Nezvaizere nazvo. Saka mwari ari kutiko. Ei dzadziri nyaya dzenzara. Handikudzi kuti ndine nzara. Zviri kutaurwa namwari. Mwari ari kuti I don't need humanity to survive. But humanity needs me to survive. Usazviro vadundunu shamwari yako. Kuna mwari ari kumusoro kudenga. Kune mukuru unomuda kuti urarame. Haugoni kurarama yasipo. Nai mwangu wa David achitsanangura. Anoti masikati nevanheru zvinokurukurirana. Manheru anotaura ovhunza. Muchiri kumuda here? Otinomuda mupasei kuno. Masikati ovhunzawo. Tichiri kumuda here? Musi wani manheru namasikati. Azvichatadza kuwirirana. Hariviri uri mupenyu. Rinovira vefunerali police vafonerwa waenda kunzvimbo yako ukaonawo chiri kurarama zviri kuda kuti masikati navanheru zvichiri kuwirirana mukuru achiri panzvimbo yake ndiye ari kutaura oti kune munhu ini kana dziri nyaya dzemunhu handikumbiri munhu dei ndaiva nenzara handiudzi munhu kuti ndine nzara asi munhu haagoni kurarama ndisipo ungadadira zvimwe but panguva dzino rega ndikuudza hama yangu usadadira mwari ari kumusoro kudenga kune vakuru vaivako vaivimba nesimba ravo but nemhaka yemukuru uyu nerimwe remazuva akazviratidza nhasi dzavanhoroondo kune vakuru vaivako vaivimba namabhiza vaivimba nezvavari vamwe vaitarisa financial maso voti hatina zvatinoitwa bandoda kuudzai vana vamwari kana mukuru akazotaura vanhu ivavo nhasi dzavanhoroondo kana ukadada panyika inoyi usadadira mwari wekumusoro kudenga kune vanhu vanotrita mukuru semunhu ari sekondari vasingamupi nzvimbo yake bandoda kuudzai mwari wokudenga ngaapuwe nzvimbo yake nekuti kune mukuru kune mukuru ariko hama yangu verenga vhesi notera tifambe Job chapter 12 verse ya 10 mweya wezvipenyu zvose uri muruoko rwake nekufema kwevanhu vose saka bhaibheri pano rotaura roti mweya wezvipenyu uri muruoko rwamwari kunyange kufema kwevanhu vose nyange vanhu vakava vakuru zvakadii mweya wavo upenyu uri mumaoko amwari nyange vanhu vakadhiraivha mota dzinochisa akabata upenyu ndimwari zviri kutsanangurwa nebhaibheri riri kuti kana mwari achiadhiresa munhu haakuadhiresi semunhu ari kure anokuadhiresa semunhu ari muchanza chake saka upenyu hwemunhu huri mukati mechanza chemukuru saka zvazvinoreva isu kana bete rikapinda muruoko rwedu tinogona kungovhara ruoko nhoroondo yebete yoparara ndo zvimwe chete zvinogona kuitwa nemukuru akada kuvhara ruoko rwake nyika ino yose inogedageda nekudari kuti zvipenyu zvose zviri mukati mechanza changu mwari wokudenga ngaavombwe nekuti chanza chake chakavhurika
Hasha dzake dzikasimuka akavhara ruoko. Nika ino ino sara yava nhoroondo. Upenyu hwemunhu zvisinei nekuti wakakura zvakadii. Zvisinei nekuti uri pati nzvimbo chipi. Uri mukati nemaoko aMwari. Saka dadira zvimwe samari yangu. Usadadira neupenyu. Usadadira ane nhoroondo yeupenyu hwako. Verenga vhesi ama yangu. Mapsare ma 62 verse 9 baba. Verse number 9. Yes. Zviro kwazvo vanhu vasingakudzwi mweya chete. Bhaibheri rovhara tiko munhu chinyiko. Zvikadzi chero vanhu vasingakudzwi mweya basi. Famba. Vanhu uye vanhu vanokudzwa inhema. Vanhu vanongokudzwa inhema. Pakuyerwa havaremi. Vanhu ivava havaremi. Vose pamwe chete vakareruka kupfuura mweya. Zvikadzi vose ivava. Come on. Vanhu vakareruka kusiya kupfuura mweya. Chiri kutaurwa pano nebhaibheri. Riri kuti musavhunduka vanhu. Kune vanhu vanoita basa rekuvhundusira vanhu namaofisi avo. Watinonyatsondiziva here? Bhaibheri riri kutaura mishamwari. Bhaibheri riri kuti hakuna munhu unorema. Kune vanhu vanovhundusira vanhu. Nemhaka yemari dzavo. Bhaibheri riri kuti haure mishamwari. Kana tikakuisa ipatikero. Nothing is heavier than you. Saka pano bhaibheri riri kuti pano. Chero mukaona vana matumbu. Mweya basi. Chero mukaona vanodriva mota. Dzinoita sedzaku kwazisai. Mweya basi. Hapana nezvenyaya. Chero mukaona vanhu vane dzimba dzinoita sedzabururuka. Mweya basi. Musavhunduka vanhu. Kune vanhu vanochinidzira vanhu. Bhaibheri pano riri kuti deitai tovasiso. Toisa munhu uko. Toisa nothing the other side. Nothing inorema kudarika munhu. Zvikadzi kunyangwe vanokudzwa havana nyaya mweya basi. Ndoda kutaura ivana vaMwari. Kune mukuru anoti akatarisa vanhu. Akavaisa pachikero chake. Anovaona vasingaremi. Musati nyepera. Muchiti vhundutsira. Muchiti munoremera mastreets. Bhaibheri rati hamuremi chinhu. Kune vanhu vanovhundutsira vanhu. Ini ndinoremera mastreets. Ine madzako. Kune mukuru ariko. Panguva dzino. Ari kukudza pachena hauremi. Daitai kuisa pachikero. Iwewe chikero. Chiri nani. Nothing is better than you. Chero nyango muna akava mkuru sei. Chero muna akava nesimba rakadi. Mweya basi. Kazi munu mweya. Saka usa funditra vanu. Uchiva kwa tisa ne shukula zako. Bhaibheri kuti munu mweya basi. Kana ukaiso pachikero ewa uremi. Usa funditra vanu. Kune vanu wano fundu kwa. Mukatime upenyu. Wekuti makashika. Pavashika. Vanu wano geda geda. Vachibvunda vanovhundutsira vanhu. Ndoda kudzai tendai Mwari nenyasha dzake. Dei aida zvake pamaida kushandisa simba. Makadei makaparara musi wamakazviedza. Pati Mwari akanyarara hake akati don't worry. Regai tivanyararire. Nerimwe ramazuva vangasangana nemharidzo iyi. Vakazviziva kuti havana simba. Kune mukuru ane simba. Kune mukuru ane simba. Akangorayira nyika ino. Zvatinoona ndobva zvavapo. Verenga vhesi rinotevera hama yangu tifambe. Proverbs chapter 10. Chapter 10. Verse 22. Verse 22. Kuropa fadza kwa Jehovah. Saka Bhaibheri rotiko. Kuropa fadza kwa Jehovah. Ndiko kunofumisa. Ndiko kunofumisa. Kutambura pabasa. Kutambura pabasa. Hakuwedzere chiro. Hakuwedzere chinhu. Musati kana maropa fadzo. Pfuma yavapo. Mofamba mchudza vanhu takasevedza. Mwari ngavo angwe kune mukuru. Kana mukaona pfuma ichiwanda. Kuropa fadza kwa Jehovah. Mwari wakudenga ngaatendwe. Mwari pano kusumudzirai. Tendai ane simba. Wakadaidza Abraham. Panguva yeutera hwake. Ndobva amuvimbisa kuva munhu mukuru. Nhasi notaura. Toti tiri vanasikana. Nevanakomana Abraham. Nemhaka yekuti kune mukuru. Anosimudza mazita avanhu. Kune vanhu vaiva pasi pasi. Bati nemhaka yemukuru. Vakasimudzwa. Pano Bhaibheri rinobva ratiko. Musatemba nemari dzenyu. Harisi basa. Rakakusvitsai pamuri. Hakusi kusevenza neshungu. Kwakakusvitsai pamuri. Kune mukuru airopafadza mabasa enyu. Saka munhu achirarama. Iye haana bhajeti. Anokwana mubhajeti remukuru. Mukuru ndo anotarisa mari dzako dzepamwedzi. Ndiye anobva aona kuti no. Mari dzako hadzikwani. Obva abvisa urwere. Obva abvisa ndufu. Iwe hauna bhajeti rinosevedza. Budget rinoshanda ndere mukuru. Fabare verse ama yangu. Daniel 7. Daniel chapter 7. Verse 9. Verse 9. Kusvikira pa 10. Famba. Ndakaramba ndakatarira. Daniel ari kutaridzwa vision.
Saka pano tsanangura alo ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvakatsva. Ndova paita zvigaro zveushe zvakagadzikwa. Mumwe wakakwegura pamasuva ake. Ndova ndaona the ancient of days. Mira. Saka kune mukuru ariko. Daniel achitarisa pamazuva ake. Muvision akatoona mukuru in his old age. Akatoona mukuru avamutana. Zvikadzi ndakaona anoita sakakwegura. Pamazuva ake agere pachigaro. Regai ndikudzei hama dzangu dzinoparidza. Kana mazofarisa musatamba nezita remukuru. Kune hama dzangu dzinomira pamapupiti dzichiparidzawo seniwo. Dzinotaura kuti Mwari ari kurwara neold age. Ndauya kuzokuudzai panguva dzino kuti 4000 years ago he was an ancient of days. Akanga ari mutana wamazuva. Akanga ari mukweguru. Haangarwari nhasi 2022. Obva anzi arwara neold age. Vana Elijah vasati vako vamunotaura kuti vaiminista kwaari vachimubatsira kuti apore. Vana Elisha vasati vako iye mukuru akanga ari panzvimbo pake. Zvikanzi ndakaona zvigaro zvagadzikwa ndobva mukuru agara famba. Nguo yake yakanga yakachena seshando. Nguo yake yakanga yakachena seshando. Uye vhudzi remusoro wake. Vhudzi remusoro wake. Rakanga rakaita samakusha akanaka. Rakanga rakaita samakusha akanaka. Chigaro chake cheushe. Chigaro chake cheushe. Yakanga iri murazvi womoto. Wakanga uri murazvi womoto. Makumbo acho. Makumbo ake. Uri moto unopfuta. Yakanga iri moto unopfuta. Pesi ya 10. Pesi ya 10 chigaro ako pasi. Saka pano Bhaibheri rotaura. Rinoti na Daniel achitsanangura. Anoti ndakaona the ancient of days. Mutana akakwegura pamazuva ake. Iye mutana wamazuva. Kana taakutaura zvamazuva nenguva anorarama kuseri kwenguva. Ndiye akakwegura kana dziri nyaya dzetime. Ndoda kuudzai vana vamwari. Isu tinorarama munguva but iye anorarama kuseri kwenguva. Ndosaka vachikwanisa kutenga vachakanaka but haukwanisi kukondrola nguva nekuti nguva ine muridzi. Saka kune shamwari dzangu dzinoparidza achitaura zvikanzi ngatinamatirei Mwari ari kurwara. Ndauya kuzokuudzai kuti kare iye anorarama kuseri kwenguva. Nyaya yeold age haisi nyaya kwaari. Haarwarisi neold age. Vana Daniel vachimuona vanomuona ari mutana wamazano anorarama kuseri kwamazuva. Saka kana maanakirwa mumakereke musatamba nezita ramwari. Kune mukuru hatina saizi naye. Ndosaka Bhaibheri rataura rikati iye upenyu hwemunhu huri mukati mechanza chake. Hakuna munhu ane saizi naye. Hakuna munhu akainzana naye anogona kumira kuti ishamwari yangu nekuti iye mukuru. Upenyu hwavanhu vose zvisinei nekuti maprofetsi, zvisinei nekuti mafundisi, zvisinei nekuti mabishop, zvisinei nekuti mapresidents, upenyu hwevanhu vose huri mumaoko ake. Saka musatamba nemukuru. Tirega timboverenga Job, timbonzwa zvaanotaura. Job chapter 38. Job apinzwa painterview. Nekutanga anetsa. Akati Mwari hamuna hanya imi. Zvinhu zvangu zvaoma. Makarega vana vachifa. Makarega pfuma ichiparara. Makarega utano uchiparara. Mukuru ndobva ati no. Yasvika nguva yekumbopindura Job. Rega timbonzwa mukuru achitaura naJob. Verenga. Job chapter 38. Chapter 38. Verse 3. Verse 3. Chisunga chuno chako. Zvikanzi nemukuru. Job ndauda kumbotaura newe. But handitauri newe zvekumhanya. Chimbosunga chiuno. Ugadzirirewo kundipindura. Famba. Nokuti ndichakubvunzisisa. Ndoda kukubvunza. Iwe undidudzi. Iwe ungondidudzira. Verse 4. Verse 4. Iwe wakanga uripiko. Nai Job. Wakanga uripi famba. Panguva yandakateya nheyo dzenyika. Panguva yandakateya nheyo dzenyika. Chidudzira kana. Ndidudzire. Uri kuchema. Uchiti Mwari hamuna hanya. Mwari matendedza kuti vana vangu vaparare. But rega timbopinda painterview. Wakanga uri kupiko nai Job. Pandaiteya foundation yenyika inoyi. Pandaitaura kuti hoko yekunorth isai apa. Pandaiti hoko yekueast isai apa. Pandaiti hoko yekuwest isai apa. Iwo wakanga uri kupi. Chimbosunga chiuno ndipindure. Wanyanyochema ukati Mwari maparadza pfuma yangu. Rega timbopinda painterview. Ndoda kuudzai vana vamwari kuti kune mukuru. Kune munhu ari kuchema nhasi oti Mwari makatendedzerei murume wangu achizorora. Usatendedza kuti mukuru akupinze painterview. Kune munhu ari kuchema nhasi obva ati Mwari makazvitendedzerei
kuti vabereki vangu vazorore makatendedzerai kuti covid iuye pfuma yangu yakaparara kune mukuru ariko aiona asingagwairi usamutendedza kuti akupinze pa interview zvikanzi kudii famba Vesi ya fai famba yani ko akatara kukura kwayo nyika ino iyi Diana akatara kukura kwayo kana uchiziva kana uchiziva ndipindure kana ndiani ko akayera nerodzi Diana akayera nyika ino nerodzi koneyo dzayo dzakatewa ko ma foundation akaiswa papi ndipindure kuti hoko dzairo kwadze nyika ino dzakaiswa papi famba ndiani wakati aibwerayo pakona Diana akaisa ibwera nyika pakona panguva yakaimba nyeredzi dzamamba kwedzi papa paimba nyeredzi dzamamba kwedzi papa vanakomana vose vamwari papa pavakapururudza nemfaro pakapururudza vanakomana vose vamwari nemfaro ndiani aivapo kana ndiani ko wakadzivura gungwa ndiani akadzivura gungwa mira samwari zvikanzi ndiani akadzivura gungwa nemukova Maizi ziva erona amari kuti mafuladza asawanikwa kune mikova yakachengetedza mvura mukuru akada kuregedza mukova kuti mvura ibude nyika yose inoparara saka pano mwari ovhunza dai job ndanzwa kucheba kwako tikatarisa dzidzi dzatingafunganidza dzadzo kune mukova iripo pane goni rakaiswa musi wandakaita goni rekudzivira mvura kuti irege kupenga iwe akanga urikupi famba shamwari panguva yakadzutuka kudzutuka kwaro richibuda pachizvaro famba panguva yandakaita gore guru rayo yes uye rimaguru uye mucheka wokuri putira naro zvikanzi makoraya anangomira ari sezvamunomaona pane mucheka wandakaisa ndiri mwari ane order pakusika ndakusiya makora ari ngena ngena ndakamasiya ndamaisira micheka Pandai mafuki dzale mucheka nditaurire kuti iwe wakanga uri kupifamba iwe wakatongora ngairira mangwanani kubva pakutanga kwezuva rako here famba ukaratidza mabakwedza panzvimbo yako here famba kuti ubate mugume yenyika Job ari kubvunzwa zvikadza mwari rega ndikupindura shamwari wanyani wochema iwe kuti mwari maive pwa nangu achifa wanyani wochema iwe Kuti mwari maivepi business rangu richifa. Wanyani uchema iwe. Kuti mwari maivepi ndichishaya fizi yemwana. Rekati pinde pa interview. Verenga. Zvinoshanduka sevhu kana richitsikwa. Yes. Nechisimbiso. Zvinhu zvose zvichaonekwa sepanguo. Famba. Verse ya 15. Verse 15. Vakaipa vanodzitiridzwa nechiedza chavo. Famba tinde pa verse ya 25. Verenga. Verse ya 25. Yes. Ndianiko wakacherera. Boporodzi remvura mugero ndiana akaisa mugero yemvura kana kuratidzira meni yomutiminimira munzira dzayo zvikadzi ndiana akaradza kuti kana meni yotinira inofamba nekupi mukuru aivhunza Job chimboni pindura kuchema kwako kwanyanya ndoda kudzai vana vamwari kuchema kwevana veZimbabwe kwanyanya But panguva dzinondira kudzai kune mukuru ariko zvinhu zviri kuitika pasi rino hazviuyi kwaari nesurprise anenge akatarisa achizviona saka ndiye anokubvunza akubvunza Job Job akaona kuti nau nyaya yashata zvondobvunzwa hazviiti rega kungochema chema shamwari tenda mwari neupenyu nekuchengeto kwauri kuitwa nemukuru nekuti rimwe remazuva akakupinza painterview yake aunga pabudi Augoni upabuda iwe. Regati verenge. Exodus pane nguva vana vaIsraeri pavakamboita manyemwe. Ndavakana munhu akutamba nemukuru akuita anodzima nyemwe. Saka vana vaIsraeri vakamboita manyemwe. Vakatora kuenda kuna Mozisi wacho. Timbodzo kuti kosei yega achitaura namwari. Kosei komwari uyu asingambotauri ona vamwe vanhu. Tora kunozvinzwisa toga. Tora kumbotaura ona mwari wacho Isusu. Tora kumbomuona ofea fea gete gete. Berenga Exodus chapter 19 yes verse number 16 to 20 verse number tangira va verse ya 15 verse ya 15 verse 15 akati kuvanhu akabva ati kuvanhu garai makagadzirira imi mati moda kusangana nemukuru saka timbogeza inguo imi timbopindirai mu 3 days muchigeza nyaya yekushambidza nguo inyaya ye righteousness saka pano ari kunzi imi timbogadzirai
musangane nemukuru. Chirega tinzwe verse ya 16. Verse ya 16. Verse 16. Zvinoone zuva retatu koedza. Zuva retatu koedza. Kutinira kukavapo pamusoro pegomo. Bible rinotsanangura. Takamboona vakuru venyika ino vachifamba. Paanenge vachifamba. Motobike ndo inotanga kurira. Vanhu vanozviziva vakaona motobike yorira. Munoona mota dzichiindiketa dzichienda kunze kweroad. Motobike iri kukuudza kuti kune mukuru ari kuuya. Gare gare kunouya imwe motobike. Yoti pfei chienda. Gare gare kouya imwe motobike. Yoti pfei chienda. Bible pano riri kutiko. Mukuru pakaunganidza vanhu akati ndodzika. Motobike dzacho aiva mabhanan'ana. Adzisi motobike dzatinoona dzenyika ino. Chakatanga kuhwikwa chaivhura road yokuti mukuru akuuya. Mabhanan'ana aihwikwa. Saka vanhu vainzwa kuti kwamamamo. Wanoza kuti kwamamo. Vakati vakazwa kuti mukuru akudzika. Zvikanzi nawo kana ukatarisa vakuru venyika ino vachifamba. Kana motobike dzinge dzapfuura. Unoona mota dzamapurisa. Dzichitevera dziri pamberi. Wazwa kuti mukuru kana vakuona mota yepolisi. Wazwa kuti mukuru apedyo nekuuya. But this time mota yepolisi yakauya pagomo yakairi mheni. Saka kwaionekwa mheni dzichirova dzipenya. Vanhu vakazwa kuti mukuru akuuya verenga. Kutinira kukavapo. Kutinira ndobva kwapo. Nemheni. Mheni dzikarira. Negore dema. Ndobva gore dema rachitevera. Nezwi rehwamanda. Ndobva izwi rehwamanda rachitevera. Rine simpa. Vanhu vose vakanga vari pamusasa. Zvikanzi vanhu vaivapo. Vakadede. Vanhu vakadedera. Verse ya 17. Vanhu vakazvikanganisa enda pane imwe verse. Chitosiya ipapo. Vanhu mukuru adzika. Mikono yevarume veIsraeri. Varume vehondo vaivapo. Mukuru akudzika. Vakazvikanganisa mukuru odzika. Rakudza iyo ramwari. Zvinazorambi zvakadaro. It will not remain business as usual. Nerimwe ramazuva mukuru achadzika. Vanhu vachida kumhanya kuenda kuminda yavo. Vamwe vachida kumhanya kuenda kuno hodha. Vanodzika achida South Africa kuno hodha. Vanenge vari mumabhazi. Nhoroondo yenyika ino ichapera. Mukuru wenyika achadzika muridzi wenyika ino. Business rose richamira. Hazvina ndava kuZimbabwe, hazvina ndava kuZambia, hazvina ndava kuNigeria. Ndoda kudzai vana vamwari, nerimwe ramazuva business renyika ino richamiswa nemukuru. Zvikanzi vanhu vakachema, vakati akani, regai timbotsanangurwana nahamu. Timbonzwa kuti mukuru uyu anonzi kudina nahamu. Chapter 1 verse 3. Verenga. Verse 3. Verse 3. Jehovha akurumidze kutsamwa. Zvikanzi mukuru mwari ngavongwe. Tina mukuru asingakurumidzi kutsamwa. Ndavadei kurumidza kutsamwa. Neupenyu hwakurama navanhu. Murume nemurume vachiroorana. Mukadzi nemukadzi vachiroorana. Nyika ino yakadei yakapetwa kare sebhuku. But mwari wekudenga ngavongwe. Nyasha dzake dzichakabata nyika ino iyi. Zvikanzi mukuru haakasiki kutsamwa. Une simba guru. Zvikanzi kunyange zvakadaro. Ane simba guru. Ndakudzai vana vamwari. Mukuru uyu. Dei aida zvekukatsika kutsamwa nesimba rake. Dai tava nhoroondo. But nemhaka yenyasha dzake. Ari kumbotolareta vanhu vachiita zvavanoda. Corruption ichiwanda. Iye akanyarara. Upombwe uchiwanda. Iye akanyarara. Vanhu murume nemurume vachiroorana. Iye akanyarara. Vachiparadza pfungwa yemuchato. Yaakatanga iye. Mukadzi nemukadzi vachiroorana. Vachichatiswa machechi achakanyarara. Mwari wekudenga ngavongwe. Ane simba aigona kungoparadza nyika ino ne one day. But akati woo makasi. Verenga. Haatongopembedze une mhosva. Zvikanzi pata ane mhosva. Haapembedzwi. Ndoda kuudzai vana vamwari. Bhaibheri richitsanangura. Rinoti murume uyu mukuru ati kutsanangura nezvake. Haapembedzi ane mhosva. Regati kozodzika nayo. Famba nevhesi. Verse 5. Kana ramba chidzika. Verse number 5. Yes. Makomo anodedera pamberi pake. Makomo. Apedza verse ya 3 udzike nayo famba. Verse ya 3. Verse dzika. Nzira ya Jehovha iri pakati pechamupupuri. Zvikanzi nzira dzake ndopa anotifadza. Yeah. Nzira dzake dziri pakati pechamupupuri. Saka pamunoona chamupupuri chichisumuka. Mozva kuti ndo nzira dzemukuru. Famba. Makore iguruva retsoka dzangu. Zvikanzi pamunoona makore achiti mwandamu. Mozva kuti mukuru apfura.
Nekuti makore ndo guruva redzoka dzake. Verse 5. Verse 5. Makomo anodedera pano zvika. Makomo anodedera. Zvikomo zvinonyauka. Zvikomo zvinonyauka. Nyika inosimuka pamberi pa. Nyika inomusaluta. Mukuru haasaluti nevanhu. Anosalutwa nenyika. Muchazviona zuva raanodzika. Musi waanodzika nesimba. Nyika ichasimuka. Yomusaluta. Nekuti murume wesimba. Famba. Verse 6. Verse 6. Dianunga mira pamberi pehasha dzake. Chitore gatinde kune imwe verse. Bhaibheri robvara tiko. Kana nyika nezvainazvo ichikwanisa kusaluta mukuru uyu. Ndiani munhu achazokwanisa kumira pamberi pehasha dzake. Perega verse hama yangu. Psalms chapter 89. Yes. Verse number 14. Verse 14. Kururama nekururamisira. Yes. Ndidzo nheyo dzechigaro chencho. Zvikanzi chigaro chake chakakomberedzwa nekururama. Chakakomberedzwa nekururamisira. Ndoda kuudzai vana vaMwari. Pane nyaya dzakatsikwa mumakotsi enyika inosina kupera. Ndava iye. Bhaibheri riri kuti iye unotonga nekururamisira. Receive fufuro. Ana majestiti anovhunduka. Kana akutonga nyaya dzake anoruramisa. Pane nyaya dzakatsikwa tsikwa. Nekuti muromba anga asina mari. Akashaya gweta rinomiririra. Ndoda kuudzai nyaya idzo dzadzina kupera. Murume uyu achauya nejustice. Anouya kuzoruramisa. Pane nyaya dzakavhiringwa vhiringwa. Nekuti dzakanga dzaitwa navakuru. Mukuru uyu anotonga nekururamisira. Saka pachauya achaisa nyaya dzose pachena. Achatanga kururamisa. Pakashunamiswa nevenyika ino. Veregai Psalms chapter 8 verse 4. Munhu chinyiko zvamunomufunga. Ndine dambudziko David. Anoti anzwisisa simba remukuru. Anoti nhai Mwari. Kosaka munhu chii zvamunomufunga. Nemwanakomana wemunhu zvamunomushanyira. Munoshanyira munhu. Nesimba ramuinaro. Mwari wokudenga ngavo. Nesimba rose rainaro. Neukuru hwainaro. Asina shungu dzekushanyira vanhu. Unoshanyira vanorwara. Anoshanyira ari mumatoroko. Anoshanyira vatongi. Anoshanyira ari pamabasa. Anoshanyira vane upenyu hwoda kuparara. Zvikanzi naDavid. Ndinoshamisika. Handinzwisisi mukuru. Nemhaka yei muine hanya nemunhu. Ndoda kutaurai vana vaMwari. Kana paine munhu acharaswa otadza kupinda kudenga. Idecision yake yaazviitira. Nekuti mukuru atiri kushanyira vanhu. Kunyangwe varoyi anovashanyira. Kunyangwe vanhu vakaipa zvakadii unovashanyira. Munhu chinyi zvamunomuragarira. Famba. Vapsarema chapter 124 verse 1. 124 verse 1. Na 2. Yes. Na Jehovha aisava nesu. Israel Gaida. Israel Gaida. Thy Jehovah is my Jehovah. Thy Jehovah is my Jehovah. Panguva yakumanikidzwa. Panguva yeCovid. Tingara yatakamedzwa. Panguva yakapenga dzibwa mupengo. Israel Gaida. Thy Jehovah is my Jehovah. Panguva yakamuka zvirwere. Zvatisingazivi kuti zvakabvepi. Mwari wokudenga ngavongwe. Ndiye muchengeti. Tine vanhu nhasi vanopambiri kuzumbani. Kudenga isiri zumbani. Dei takaparara. Ndoda kuudzai panguva dzino. Kune mukuru akatichengeta. Covid payakapopota. Covid payaida kuparadza. Kune mukuru akachengeta. Dai Jehovha aisava nesu. Israeri ngaidaro. Tangadei takaparara. But nemhaka yenyasha dzake. Nemhaka yerudo rwake. Nhasi tiripo tiri gwindiri. Kana paine vanhu vangadei vakunamata Jehovha. Ivanhu vemuZimbabwe. Nemhaka yei. Covid yakarova. Nyika dzaiva nemushonga. Dzine madokita anochisa. But kuno, Mwari wokudenga, akachengetedza vanhu vake. Dai Jehovha, waisava nesu. Dai Jehovha asinesu, takaparara. Pachinorwadza, Mwari akuchengeta muCovid. Zvitema zvawaita Covid dzisati auya, zvatowedzera kudarika zvazvaita before. Waifana kucha Jehovha, kuti ko Jehovha, wakandisiirei vamwe vachiparara. Takaviga vazhinji, but Jehovha akandichengeta. Wakandichengeterei wangadai wakatendeuka shamwari yangu. Pati nhasi uri kuronga zvivi uchishandisa mari
nekunoita chifambi Dubai urikuita zvivi zvekushandisa mari uchinoita chifambi ku Vic Force Jehovah dei asinesu takaparara wakatirera panguva ye COVID akatirega indi vatengetere nyasha dzangu but zvakadaro vanhu vari mukati vechitema nyasha dza Jehovah ngadzivongwe rekativerenge verse rekupesera tinamati Isaiah 49 verse 15 verse 15 yes ko mukadzi anga kanganwa mwana komana mubvunzo wobvunza wobva wati mai vanga kanganwa here mwana wavo wake waanomwisa mwana wavo nyakubereka vanga kanganwa here mwana wavo anomwisa akasava netsitsi nemwana vakashaya hanya nemwana wavo tikamira takadaro mvundisi tikamira takadaro munhu anogona kutaura kuti zveshuwa vakangamwa mai nekurwadza kunoita nhumbu kutakura 9 months ichimboramba zvimwe ichimborwarisa ichimbovhirikidzwa neweather mwai vanokangamwa here mwana wavo vakashaya hanya nemwana wavo bhaibheri rinoti kudifamba zvirokwazvo mai vanokangamwa ndosaka tiine maofanage nhasi vana mai vanokangamwa vanoenda vanorasa mwana zvisinei nenhoroondo yekuti mimba yakarwadza sei vana mai vanokangamwa asi verenga asi ini Jehovah andikanga mwari wekudenga ngavo Jehovah ari kutiko mai vanogona kukangamwa but rudo rwangu kumunhu handigoni kumukangamwa panguva yazvinooma wadzingwa basa hama dzako dzaku kusema ini Jehovah ndopa ndinouya pedyo ndosaka David achitaura akati kune imwe hama iriko inonamira kupfunda hama zvikanzi hama yacho ndiani ndiye Jehovah panguva yekufirwa vamwe vatisiya ini Jehovah handikangamwi mai vangakangamwa asi ini Jehovah handikangamwi vanhu vangu ari kudaro ndiye mukuru ane simba ratataura ane upenyu maari aitaura upenyu zvisina upenyu zvorarama ndiye ari kuti handikangamwi munhu saka kana Jehovah asingakangamwi munhu sei usingadi kuya kuna Jehovah iwe sei une zvivindi zvekuda kuassociata unoita maconnections nevanhu vanokangamwa sei usingadi kukumboitawo maconnections nedenga nekuti denga harikangamwi uye denga rine simba uye denga ndiye muridzi wezvinhu ari kuudzai panguva dzino akati ini handikangamwi vanhu kunyange zvaita sei nyange vanhu vakaita utadzi hwakadii vanhu dzikava mhombwe dzakadii handivakangamwi ndinoramba ndichivashanyira nyange vanhu vakava varoi handikangamwi ndiri Jehovah anovashanyira ko sei usingadi kuita ukama naJehovah ari Jehovah asingakangamwi vanhu awane nguva yekunamata ndoda kunamata newe hama yangu uri ndomudawo mukuru ndava mukuru ihama iri pedyo pedyo inonamatira kukunda vose ane simba ndiye muridzi wezvinhu uri ndomudawo mukuru uyu mukati meupenyu hwangu regai ndidadire vamwe vanhu vose but handingadadiri mukuru handingadadiri mukuru ini ndoda kumusarudza vamukuru uyu ave Ishe namuponesi mukati meupenyu hwangu murwendo werupenyu pazvinooma ndoda kuti mukuru anga ave mutungamiri neumwe munhu aripo anototi ndaitofunga kuti ndini mukuru wekubasa kwangu but bhaibheri randitsanangurira rikati chero waiyerwa huremiwe but nhasi kune mukuru anoremera mastrits aindirojuswa iye ndiye muridzi wavanhu ndiye wari kuti panguva dzino ndoda kumusarudza ave Ishe namuponesi wangu mukati meupenyu kana uri shuviro yako aungasimudziyere ruoko tiene nguva yekunamata uri pauri kana uchishuvirawo bhaptism pane nhamba dziri kupfuura pazasi apa unogona kungofona wobva wasarudza mukuru uyu wobhabhatidzwa wotanga upenyu hutsva naye ndoda kutaurirai nhoroondo yenyika ichapetwa but mukuru nhoroondo yake haiperi akanga aripo aripo achagara nekusingaperi saka kana iri shuviro yako hama yangu rega tikotamise uso tive nenguva yekunamata ngatinamatei baba edu vekudenga toda kutendai panguva dzino nenguva ino yemunamato takamborarama sajobho patakafirwa nevana takararama sajobho patakafirwa namabhizimusi edu takararama sajobho mereji payakaparara tikati mwari havana hanya manga muri kupi toda kutendai panguva dzino matishanyira neumwe muto Jobho makamupinza interview yaasingakwanisi kupindura musatitendedza mwari
kutirambe tiri vanhu vekuchema kusvika tasvika painterview yenyu. Tine urombo nekukushorai nekukushoropodzai kwatakaita. Panguva dzinopa tinouya pachigaro cheushe hwenyu tinotsvakawo kuponeswa. Tinotsvakawo uso hwenyu. Dziripowo dzimwe shasha dzasimudzawo maoko Mwari wekudenga. Dziri kuti pataitozviona taifunga tiri vanhu vanorema, tiri vanhu vesimba. Mwari wekudenga mataura mukadei taizviisa pachiyero vakadaro havaremi. Mwari wekudenga tinozvininipisa pamberi penyu nekuti vose vakauya kwamuri nekurevesa vakazvininipisa pamuchinji kwenyu nyasha dzakavawana. Hamungave here nevakadaro vasimudza maoko vari mukati medzimba, vasimudza maoko vari parwendo, vasimudza maoko vari kumabasa avo, vari kuti Mwari zvamuri mukuru taurayo mukati meupenyu hwangu. Imi pamakataura zvakanga zvisipo zvakavapo, pamakataura zvakanga zvisina upenyu zvakava neupenyu. Hamungatauriwo here Mwari wekudenga mukati meupenyu hweshamwari dzangu dzasimudza maoko? Taurai nhasi inzwi renyu ridzike, zvakafa zveupenyu zvigova neupenyu. Vamwe utano hwakafa, izwi renyu ngariwikwe pagova neupenyu. Vamwe michato yakafa, izwi renyu ngaridzike pagova neupenyu. Vamwe vana vapinda mumamarriage, mapinda mumadrugs vachiparara, izwi renyu ngaridzike pagova neupenyu. Vamwe mabasa aparara, izwi renyu ngaridzike pagova neupenyu. Kana matishandura tafanirawo denga pamuchauya, chengetedzaiwo mazita edu pakanaka kuti hwamanda paicharira tisatiza pamberi penyu, asi tigochingamidzana nenyu tigoti ndiye Ishe watanga takamirira. Ndo munamato wedu muzita raJesu tokunamatai, amen. Ikote Mwari wakare nyota nekore wakare pala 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 Oh,